Ndinokudokezai mabuja kanakitsa thauya no nhau dzanyasi zuwa rechigumi noshanu mwedzi uno waNdira. Ipapa tiri kutanda nokunyepai kutoti kwai nobatoro CCC mhemberero dzokurangarira kupemberera nokufarira makore mairi awo wachirarama sobato dziri kusvika zuwa rechimakumi mairi noina mwedzi uno waNdira. Tikuti makorokoto apa chavangu ari kuramba akaita kwasona chaiko ari kudomiraba kureketa kuno atoti haiwa ndatosimbisa nyaya yangu kudaro dzimhosva wese wandakadzinga mudaro paramende nokumakanzuru kwainga warege kubenuka pokare kudaro paramende nokumakanzuru chagomba kuti kumatareko kunenge kwakamira sei chinenge chikunyepai sarudzo dziri musuwo chitatu mwedzi uri kuteera. Kune wamwe wagari wokumaruzevha wanosvika makumi mana wapfumbamwe 49 pachirungu wari mumhera modhamu romuTurikwiriya wariko izvezvi wari kuendesewa kumatare dzimhosva wachinziwo kwai wagogara munzvimbo dzawanga wasingafanire kugara zvisiri pamutemo. Ipapa ndipo munotoona kutoti paita kunyangarika chaiko. Tekai tigoona kuti zvinopera sei, asi nyaya iyoyi inotonetsera kuti vanhu vakabvira gore 2000 chairo pandotanda iyo nyaya yehondo yeminda wachibva waenda kogara nzvimbo dzibodzizvo hurumende ikabva yandonyarara kako ndowanga wari kuita jambanja racho. Kuno ipapa zvanyangara pokare heno wakuruwo kuti wari kuda kuita sei nenzvimbo yacho. Tekai tigoringa kuona kwazvinoperera ndokutoti ipapa paanokona kunyangara chaiko ticharamba edu takaringa tichizokunyepai zvinenge zvichiburikapo. Meya weguta roHarare Jacob Mafume izvezvi ari kuita kupupu mafuro chairo rokuhwadziwa achireketa kuti wozinara wari kuramba wachimuita kumuvhiringidzira basa rache. Akureketai kutoti kwai kanzuro reguta roHarare yagopuwa basi mamiliyoni mairi pamari inoita mamiliyoni makumi matanhatu nomana yakatorwa nozinara ichitora mari kwese munzvimbo dzeHarare. Ipapa unobva watoona kutoti pakaita kunyangara. Rekai tigoona kuti zvichapera zvakaita sei ipapa nokutoti zviri kuramba zviratidza kuti palibe chizvino. Apawo kuguta roHarare pokare nzvimbo yeOutbreak kwai dzimba dzakadhirikira nokupwanyika munguva masondo apfuura yaya nonyaya yemvura yawanditsa yaita mafashamu dzimwe nzvimbo kwai dziri kusvika 100 chaiwo. Mai idi mafirigada aindogariwa nevanhu kava vachindomera unga howa zvakareketiwa natsvangirai zviya. Zvaita kunyangara kureketa kuno. Wazhinji wari kusaya kuti woita sei, paribe kana nzvimbo dzokutaira mvura, paribe nzvimbo dzokuti mvura yaigwenda iri kundopoya richipinda mudzimba dzevanhu, dzimwe dzibva dzatoita kuvhiringidziwa chaiko kusvino. Ticharamba edu takaringa kuona kuti zvinenge zvimbopera sei. Takaringana nomvura yakawanditsai kwai vanhu vanosvika 240 279 waribe kuboeka kuti wakaendepi panguva yakarohwa dutu mupengo cyclone Idai mugore ra 2019 paya. Kwai izvezvi wakutonzi takundoti wakapfa nokutoti tingadai takawaona makore awanditsa tiribe kuwaona. Zvinoita kuhwadza, asi ukatofunga ipapa nonyaya yoidai iyoyi paribe ari kunyatsomugwisisa kuti chii chaizvo chakanyatsa kuitika. Kundoimba kuti yawe wari kuziva zvese zviri zvakaitikazvo. Kwai izvezvi bato rinosanganisira mahovhetiriya kwai ragoreketa iro kutoti Krisi Mutsvangwa tiri kumuzivaba. Apa iye ari kuramba akanamirira papa achitoti ndine mutungamiri wemahovheti acho. Unobva watoona kuti heno kuti zvichapera sei. Kureketa kuno kuisana kwawoko inyaya yokuhwira mari. Wanenge wari kuziva kaa kuti pane ari kumora achimora zvisvino. Ipapo rekai tigoona kuti zvinopera sei. Tichakunyepai kuti pane zvimwe zvaburika. Kwaburika ipapa papera sondo papa kuti kwai mari yokuwaka bindawapinda romugwagwa mbudzi interchange pachirungu. Kwai ipapa yakajiwa. Yaimborekewa nopapi koko ndozvawajaira kuita wakurozaniwo kundoti pese vanenge vachindotuta. Apa homwe dzavo dzinogutama mari kuti haiwa ndaguta inoramba yakandoshamira basi. Unobva waita kuona kuti
zvakaita kuoma chaizvo. Rekai tigoona kwazvinoperera kuti ndokupi, asi ipapa pakareka kubvisiwa vamwe vanhu maziva kuti paribe chisvinu chichaburika munyika muno yedu. Terence Mukupe agonzi uya anomhosva yekuba dhiziri arambiwa bhero kureketa kuno nokuti anga ati ndipei bhero ndichimboenda kumatare odzimhosva opamusoro kuna abva arambiwa bhero. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Wakuruwo tinoramba takandoringa hedu kwainonga ichienda. Chirwere chomanyoka chiri kutekeshera chaiko sokaunye chaiko. Izvezvi kureketa kuno kwai matunhu anosvika 50 58 pachirungu pamatunhu omunyika anoita 65 65 pachirungu kwai atoono chirwere chewakomana. Dzimwe nzvimbo dzakaita sana Chiredzi kwakutoita kuvhiringika chaiko nokutoti vanhu vakutorapiwa panze pamhene wakapa wakuru hurumende vanenge vachitekaira nodzimotika dzinoshikisa varume enoidi. Rekai tigoona kuti vanenge vachizoti kudini ipapa. Apa chipatara choparire Nyatwa chagoreketa icho kuti kwai zviri kureketeka nevamwe zvokuti kuno mumwe chiremba wokuIndia anonzi ari kunzi Dr. Jitesh Mangwani kwai agonza achauya zuva rechishanu kusvika zuva rechinomwe mwedzi uri kuuyayu. Manyepo kwai gorekai kuzvitetekera izvozvo nekuti zviripo pane zvinhu zvatiri kuda kuzoita gore rino. Kwai Mwonzora naKomichi wakuhwira zita karo kuti MDC. Mwonzora vari kuti Komichi akasiya bato but akuramba achisenzesa zita redu tikuzvidaba. Apa iye ari kuti imi kwai ndisu wakatanda naro zitari. Unobva waita kuona kuti idi zvakaita kunyangara chaiko. Rekai tione kuti wachasvitsana kupi ipapa. Tinoramba takandoringa. Wanoringana zvokuchengetedzwa kwemhuka dzomusango Zimbabwe National Parks wagoreketa kutoti haiwa taakuda kuti tibenhutsepo kare chipembere chinonyangadza karepetsa chacho Black Rhinos pachirungu. Ipapa kwaita roro chibenhutsa kunochengetewa mhuka dzomusango kumatusadonha National Park. Chagoramba takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Tikundoimba kuti dzinowandawo kuti zviite zvisvinu change tichikunyepai kwazvinenge zvichiitikapo. Apawo kwai kwazoburika masoko okuti Jah Prayzar akashaikiwa nabambo wache John Mukombe tikuti ngavazorore murugare. Rekai tigoona kwazvinenge zviperera ipapa kuti ndokupi tinenge tichikunyepai. Tikaringa dzomutambo kwai ipapa Zimbabwe yakajiwa kumutambo T20 noSiriranga wayaitamba nozuro. Pasara miri. Rekai tione kuti tine chatinoburitsawo chibodzi chaicho charamba takaringa. Uku mutambo wekiriketi yowapwere wari pasi pamakore 17 yopasi rese under 19 cricket world cup pachirungu iri kutanda mazuva 4 ari kuteera. Zimbabwe ichatanda zuva rechi20 bodzi mumwedzi uno. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zviita sei. Tichipfika musuwo nhau dzomunyika medu muno, wadzimai wanotamba mutambo wekiriketi washanyiwa newabiyawo wanotamba mutambo mubodziyo wariwo kuIreland wauya kotamba mutambo weusaWira. Tigoona kuti zvinenge zvichiperera papi. Tiri kuti aiwa ngavaite tusvinu ndizvo zvakanaka kamu. Tikachiringa dziri kuitika pasi rese, wanotora mari wehurumende wosazi muSouth Africa wagoreketa kuti waakusungisa muzvina mabhizimusi wokuSudan ainzi ndiye aida kutenga nyati yokuprazira mutungamiri wenyika Ramaphosa kuparapara. Rekai tione kwazvinoperera. Izvi zvakaita kufita kuvhura chaiko zvimwe zvinhu zvichava zvimbira. Ticharamba takaringa hedu kwainenge ichienda. Uku kwai kuno zvitima zviri muSouth Africa mo kunzvimbo inonzi Enselemi kuKZN. Kwai dzaita kuvhiringidzana chaiko kudhumana dzakaita kurumana chaiko. Warume unobva waita kuona kuti paribe chisvinu. Zvazvaita ipapa
manyongori ega ega. Apa zvese zvitima zvo zvakatakurana nayo marasha oko chagoringakwa zvinenge zvichienda kuti wachati kudini wakuruwo. Nyika yeZambia yaita kuvhiringidziwa nechirwere chomanyoka chokorera chiri kuramba chitekeshera ichochi. Kwai chiri kutoda zvokuramba chigwarasha vanhu chaiko. Zvokutoti hurumende yatochinja. Kwai kuno kanhandare kayabva yatoita kuti kaitiwe kavachipatara kochirwere chibasi. Ukaona zvadandi waziva kuti paita kunyangara. Kuti wakomana pakaita kuoma. Koshambai manja zviite zvisvinu. Pan African Parliament kureketa kuno kwaipapa yachizobudisa pachena manje kuti zuva ro20 mumwedzi uri kuteera iyu vanenge vari kuita sarudzo dzokutsiwa Fortune Charumbira pabodzi pono mumwe aimuteedzera. Tikuti aiwa zvakanaka izvi ngazviite zvisvinu zviitike zvakanaka. Tanzania kwaipapa yagoreketa yototi aiwa wokukinya gorekai kuunza ndege dzenyu kunyika yedu nokuti muri kuramba kuti dzedu dziuyewo ikweyo. Aiwa vanoda kujairiwa asi dai iri America yadando wari kutochema kuti koti taita sei wairamba kudzirambidzawo dzeAmerica dzo. Tikaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei wakomana zvikaramba zvakadandika muziva kuti manyongori ega ega nini. Apa kwai kuno mumwe anotamba nhabvu kuManchester United iye anobata bhora nomanja yu Andre Onana ari kuita munana chaiwo unonyadzisa. Akaramba kutambira chikwata chache ipapa akuenda akuti ndege yangu yabatiwa. Kwaenda akutadza kusvika nonguwa nokuti ndege yangu yabatiwa. Kujairira chaiko. Dai wari vamwe wabva wandomudzinga kuti benhuka kwawangori kutambisira nguwa. Tikaiti kuona kuti wachaipedza sei. KuGhana kuno vamwe vatsano wati kwai nini ndikuda kupinda mubhuku rinonyorwa vanhu vakapenga pasi rese, Guinness World Book of Records. Kwai ndikuda kupindawo somunhu akona kumira zvakarepetsa kudarika vamwe vese ari bekumbogara. Kwai kuita mazuva 4 chaiwo sondo ribodzi akandomira hache kugara. Warume kurara unorara sei kana zvakadando. Ndipo munozondoona munhu kandoti kutogwa chaiko uchibva watopfira ipapo. Tikaitione hedu kuti vanenge vachizvikona chere zvavari kureketa zvawakuruwo. Ticharamba takaringa painenge ichiperera. Kana azvikona tinokunyepai. Takadaro mabuja rekai tichigumire pano. Ndini wenyu MHANDUWE WENHAU.